Madoka chero mabi yangu tinokutambirai kunhau manhoko zuva rotanga mwedzi uno wagumiguru. Nyasi nyika yeNigeria yasvitsa makore anosvika 60 okuzvitonga kwawo wegani. Tinoti zvienderere mberi. Munhau nyasi idi hurumende yedu yakatoshinga pakurwisana nevanhuwo vari mubazi rezveutano. Nyasi uno wana mukoti wakasungiwa munguva dzihwa mupengo yemupfigwa wachiita zvokuratidzira kuti wapiwo zvokupfeka zvinodzivirira njodzi. Watanga kuendeswa kudare nenyasi. Waendesiwa kudare nyasi asi nyaya yawo iribe kupera. Munyaya yeurahwa tondondo, MDCT yaenderera mberi nohunhu hwayo huri kusekesa idi. Hunhu hwayo hwaita kuti ikwanise kudeedza vamwe 10 kubva mudare reparamende. Vanhu 10 yadeedzawa ndovebato reMDC Alliance. Kureketa kuno zvakatofitira kureva kuti dare reparamende richatoita vanhu vatsva pokare, kana kuti pachaitiwa sarudzo vanhu veMDC Alliance vachahwina pokare. Heno tichazoona. Dare guru munyika rati iro mumutongo waratura nyasi, vanhu vatema vanobvumirwa kuti vatorerwe minda yavo. Watiwo vanhu vatema wakange wagoverwa ivhu nehurumende zvinobvumirwa kuti vagotorerwe ivhuro richipiwa vachena pokare. Izvi danho rinofadza asi tinondoziva kuti richagoteedzewa chere nokuti hurumende yedu inombosikinyawo tukono kunyange mumatare yataura zvawo. Mukuoma kweupenyu kuri kuramba kuchingoingidzira munyika medumu, kambani yemagetsi yoZESA yakwidza pokare mutengo wemagetsi. Kureketa kuno madhora 40 akundotenga tumagetsi tunosvika 50 bedzi. Madhora 300 akutenga magetsi anosvika 200 bedzi. Madhora 850 akukwanisa kutenga bedzi magetsi 300. Uku ndiko kuoma kweupenyu mabi yangu. Hurumende yedu iri kuramba ichindoenderera mberi nohunhu hwayo kusarura vanhu varombo. Vanhu vasingakwanisi kuwana mari dzokukwira ndege kuti vabude munyika vachida havo kubuda munyika vari kubvumidzirwa. Kureketa kuno ndege ndidzo bedzi dziri kukwanisa kubuda nevanhu munyika kana kupinda nevanhu. Vari kupinda mabhazi pariba ati apinda, asi kubuda mabhazi atorambidzirwa kubuda nyasi. Kunyange kuenda kuSouth Africa kwakavhurwa pokare zvaramba zvese. Bhangi reRBZ ronyika ratigoisa mari inosvika mamiriyoni 20 omadhora okuAmerica kuti ibatsire vanhukadzi. Mari yakamirira vanhukadzi vari kuita zvokuunga goridhe. Vanhukadzivo kunyange nevamwe vanoda kuenda kofundisiwa nezvokuunga goridhe kuZimbabwe School of Mines vanokwanisa kubhadharirwa mari nebhangi renyikari. Iri danho rinofadza dai vanhu vakazoita bau kuenda ikweyo. Toringadzo pasi rese. Nyaya iri kukurukurika kuMalawi iri kukurukurikawo pokare kuEswatini. Mambo ati areketa nezvomutongo waachapa panyaya yekubisa nhumbu. KuMalawi nokuEswatini hurumende dzeko dzakaisiwa pamoto nemasangano anomirira kodzero dzevanhu nokuti ari kuda kuti vabvumidze vanhu kuita basa rokubisa nhumbu. Heno kuti zvichagobvumirwa chere kuEswatini, asi kuMalawi mutemo uyo waida kuisiwa wakatofoira kureketa kuno. Vanhu vagwarashiwa vanodzihwa mupengo pasi rese wapfuura miriyoni 100 zvavanhu. Munyaya yegumisira yanyasi, nyika yeUganda yagoisa kamutemo kanoita kuti vanhu
kugadzira zvinhu zvokutandadza vanhu padandemutande wagobhadharisiwa mumwe mutero. Kwai kunyange nevanhu vese vanenge vachida kuenda kana panana Facebook kana kuita zvimwe vanofanirawo pokare kubhadhara kamwe kamutero kanyowani. Idi wamuseveni wakutoita mari nokuvanhu kuti watandare. Takadaro mabi yangu togumira pano. Ndini wenyu Mhandu weonhawo.